Takamire. Tusike. Ongazema. Amuga hivi. Ongazema. Kwa hiyo unataka pana. Pana? Abasi kwa penyewe. Ipo. Ongoti. Aya, tsiri padhuze kuti vanhu vangazoraza kuti kuikonana. Kukonana kana kusakonana. Pana chakaipa. Konzero iwe wagara utori nevhailence. Handina violence. Handina. Mamukasiba kutoshaya violence ngeze ndokumuza baba mamukasiba. Uri kutoramba uchipara mumasa pamusoro pemhosva. Handioni sekuti une kodzero kunge uri pane. Maivimbai kana wakasvika neshoko risiri riroroka vari kunyepa. Chinoitika ndechekudai so ini ndakabva ndakadhakwa. Ndokusvika pamba nezuro. Inini maivimbai sinzi ndichivatora kana ndakavarowa pamwe ndisingazivi. Ugu kundegwetatu gwandakavarowa nezuro. Handina kumbowaita chibhubhubhu chekuti everyday ndaivarowa chibhubhubhu. Iwe ndiwe watanga kumwa doro munyika yese here zvekuti unovhiringwa nedoro. Nezuro ndakangovhunza kuti ko sei mabika mbeva mukaisa musupu. Ndo shoko randakabvunza maivimbai kuti ko imi unobhoisa mbeva musupu sei. Maivimbai vakati imimi handichazivi mabikira moda kuti ndiite. Tikati kana motaura kuti hamuzivi mabikira andoda kuti muite ndo pakatanga violence. Amaona baba? Nyaya yembeva. Nyaya yekuisa mbeva musupu. Mona, ini charumbeva ngadzikangwe. Moza mumanakire musoro mbeva. Ini ndakatanga kumwa doro usati wambofungidzira kuchanharo. Ndizvozvo baba. Wakambonzwa kuti ndakaita violence nemudzimai vaive ambuya vako ipe zvine havasisiri. Iyo ndo violence. Waida kuponda mwana wangu here kana kuti? Inini nezuro ndopandataura handina kushandisa chinhu chokuvadza. Zvandakaita nezuro ndakamurova mbama. Ndikaona ari kuramba achitaura ndikati munhu unoona kuti kana munhu zvakafanira uchiranga munhu baba unoona mastages aada kurangwa nawo kuti wagwa here mbama. Wairova dhongi kana kuti wairova munhu? Mbama yandakarova ndakanangisa pamunhu ndakamurova nechepano. Ndobva aradza kuti arikuda kutoresponda ndokununga kwandakaita iwewe kaida kutoisa mumoto takari papa. Handina nyaya newe wanzwa. Kana wauya kuda kuzonditsvaka pano ndokupinza mudhomo wakakwana. Handina kuinga violence. Unopinda umu? Handina kuinga violence. Hauyi kuzonditsanangurira kurova kwawakaita mwana wangu iwe. Handiti wakatora mwana ari kuchikoro iwe. Handiti wakamusiyisa chikoro. Iye zvinezvi wouya unditaurira madzana mbwanana pana. Iye mwana kuinda kuchikoro wangu achiinda bhozi kana munhu achiita 36 namba 36 yakura kuti kana kuchikoro kwacho uri kungoindawo hake asi hapana chiri mwana wangu ka. Uri kuakiuza mwana wangu. Aiwa, ugere zvakanaka. Zvokuti kana achitoakiuzwa ka inyaya yekuti anenge achidla kuseni odla manheru. Ini mukwasha ka. Ini nani?